Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Magari jangan. Robert kutrain. Aiwa tinavo vazukuru venyu ndo vatiri kusesekedza kuti vasvike muonane navo. Kutenda kuziva zvino zvoisa ndowana. Usada kurwadziwa kana kuti ndinogabukira nemakapi. Wakadini umatariwe? Ari nani? Tenda kuziva. Tinotenda. Tenda zvakanaka zvomuti. Turisei kunobviwa. Unonda nekupusika tiri mukati memasambo imo. Tinotenda. Zvinotendwa chose. Tinotenda. Isi totomwa musinga. Mati tingakuedzai. Tingai. Hayi. Ndinomwa ndo pandakanyara. Anaso andishaidira sekudziya. Nenyi. Nekumwa ndisingamwiwo. Aiwa, iwe mborapika urwere hwako. Usingamwi, waida kumaticha unoziva. Mambo aita kaimwa kubva tichiri vapenyu. Zvinoonda kuita zera nemave. Zvoto zvine zera kuzokurunyarara zvamo. Poenge ayandisa mumwiri. Chero vazukuru vangu variko kwanoziva kuti sekuru vavo vanoda mavavi. Aiwa ndizvozvo. Ndinohwa kuti vanozvodini. Ndo hamusoro wangu uchidzakita. Ndikanga ndamwa mawo ndoti ayo manake. Zvinoamwa. Ndakaipa ndekuti munhu urikuti uri mudzimu wamwa mavave ako wotanga kudzadzarika uri pamberi pambamo. Toda kuziva kuti chachitaura pauri chii. Saka munhu here zvinonwiwa neana dziva pane zvimwe zvavanonwa kautsvuku so. Kumwanini? Yowe. Unonzi mutundo wemadhongi? Ndinozvimwira kare patakararamawo ngausiku. Alright. Kwaibikiwa humatanda. Kwaibikiwa humatanda zuva nezuva. Humatanda hwaibikwa ihwohwo ndo hwandaitora ndogabwira chaizvo. Haikona zvechingerengere zvaakuitwa iko zvino. Kuti kwahisekuru ndingasafa kwepiri pano. Handiziziva, handigoni kuzvimwa nekuti handizivi kuti zvinofamba sei zvinodini. Ndomwa hangu humatanda uhu. Handiti. Ndikandamwa humatanda ihwo ndoziva zvanaka. Zvandinakirei. Zvakunakira. Ndogabwira. Handiti. Handimwe wechikengera handidi. Ndinoda ihwohwo. Unondinakira izvo. Nekuti ndo hwandakakura ndichimwa. Handiti. Nditange hwadarazvo. Handiti. Aiwa zvinotenda. Toda kuti Changamire tisati tapinda mune mamwe matare. Ndoda kuti mungonditsanangurira muchidimbu kuna vazukuru vari kubvunza kuti isusu toda kutsvaga Changamire vangatigonere kuti mutsira mufi kuti auye kuzorwisa nemunhu anenge akaita se akamuraya. Aiyo. Inde pandakanga ndichikurukura mazwi aya nandizvo. Ndakafamba munzvimbo dzakawanda. Ende uyezvo ndine kukurukura kwakawandisa. Kana kuti ndine zvizhinji zvandinofanira kuzi ndichikurukura zvandinoita. Nezvandinenge ndichiita vanhu vachizviona kuti hekani Changamire nevana vachifara. Haisi nyore kuurayirwa hama yako zvisinganzwisisiki. Hama yako unzwa kuti yaparara. Wotoona kuti yaparara. Iwe wobva wabwaira maziso wachifunga kuti zvino ndochiinda nepi. Hama yangu yatoparara. Nechemumwe mako unenge uchitoziva kuti hama yako yadini? Yaparara. Chekuita ndechipi? Hauna. Ini ndinovadeedza kunu vazukuru vanichiti haisi nyore kuti varoi vange vachidya hama yako kana kudya iwe wakatarisa. Poshi ndinoti ndinodzorera. Piri ndinoti uyai timutse vafi. Andizvo. Vafi vanomutswa Robert. Okay. Vafi vanomutswa. Kumuka chaiko kumuka. Haisi nyore kutamba nemwe nemunhu. Wodya seuri kudya
mazizi huko dziya dzamunobika mudzimba dzenyu zvonzi zvapera zvakadaro kwete vafi vanotomutswa kunoendwa kurinda remufi kusvika kugadzirwa magadzirwo emutowo mushonga wechikaranga unopedza mhuri yese inenge yakauraya vanhu kana vasati vapera wodzoka wochitaura kuti tisu takadya hama yenyu kana kuti tisu takadya mwana wanhingi zvinoitika mudzinza zvinoitika mukati memadzinza mumwe haazivi kuti nhingi wangu ndiye anondidai posvika pakufiwa ipapo chifambira igate vamwe vanoramba ndinoimba kukavana mumwe chete hake kana vaviri kana vatatu kana vangava vangani vanoita kuti ngatipfuudzei chikamu ichi vanhu havangangofi vasina kuzoonekwa kuti vakaenda nepi kana akafa nenguva yaMwari tinoombera unoona kuti ramafambira pano yange iri nguva yaMwari kana isiri nguva yaMwari munhu wacho muridzi wekuita zvinhu izvi ngatisemudzei mufi adzokere mukati memba iyoyo anonesa mukati memba ipi iyoyo kana kuti handizivi kuti otsvaire here dzinza mukati memba iyi zvoenda nekuti vanhu vari kuti auya ataure kana kuti auya atsvaire musha nekuti chinhu chinorwadza robert unenge uine hama yako chaizvo yakanaka vakuru vanotaura sumwe yekuti akanaka ndiye anoenda zvake vakaipa ndivo vanosara saka vanhu vanenge vaona hama dzavo dzakafa zvisinganzwisisiki ngavauye kwandiri ndovataurira zvekuita wotungamidzana neni kuenda kumarinda kunomutsa munhu upi asingakwanisi kuenda neni kumarinda nekuda kwezvikonzero zvemumadzinza zvakasiyana tinobata midzi yatinobata kumusimudza paavete ndingatopinda naye musango kana pasi pemvura yedu kunobata kuti haana kuurayiwa njee kana asina kuurayiwa njee kwaakauraya kwacho kwaakaurayirwa ndiko ngaadzokere kupi ikoko nekuti haana kufa nekuda kwake hakuna munhu anosarudza kufa chero ini pandakafa handina kusarudza kufa uyezve handina kuurayiwa nenguva yehondeni ndakaurayiwa nguva yakwana ko ava vana vadiki vari kufa ava vari kufirei vamwe vari mutongo nekuda kwevarwei vamwe vari kurwara izvi vari pamhasa nekuda kwevarwei vamwe izvezvizvi vakarambwa mudzimba nekuda kwevarwei vamwe iko zvino vari kuita vanhu vari kuparira mani vanoda kudzorera kuvaroi vanoroi hama dzavo nehama dzavakashaya mukati memusha wavo kuti dzakafamba sei dzakatsakatika ngavauye vakasununguka mabva matondibata mazwi mukana ndakaida kutobvunza pakuti vamwe vanozongoti hama yedu paane makoreka zvichida akaenda kwakati akangotsakatika hatina kana kunzwa akaenda nekupi hazvinzwiki hazvizivikanwa munhu akangonzi akangoenda vasi apa pada akatofa pada kwaakaenda akasvika akaurayiwa pada mupenyu pada hasi kuziva kuti zvinondochinanga nepi izvozvo zvinhu izvo ndozvatida kugadzirisa mukati mezimbabwe zvinhu zvakadaro ngazvipere zvinhu zvakadaro ngazvipere inini chandinoda kutaura pano padare rino handidi munhu anokuendera nondiudzira dare ini handidiba kuti unondiudzira dare kuti iwe wabva nei wabva usvipika nei ndo zvinhu vandisingandizvo maziso angu ari kuita basa asi zvironda kasho kana ndichidzi ndiri svikiro ino ngandive ndinoona kuti mwana uyu ari kunetsekana nechakati mwana uyu ane matambudziko akati mwana uyu ane chii chekumunetsa ndomurapa pazvinhu zvanini ndataura inini kuti zvaareva iyi nemuromo wake ndingamira kuti munhu areve kuti naiwe muzukuru uri kunetsekana nei aiwaka ndo chinonzi dare kana richinzi dare akuendera padare ada kubvunzira dare anongogara kapasi sekuru ndauya chindizivisai kuti changoita ndopa mufananidzo anditi uya atopinda ndobanje apa mufananidziwa atopinda kari ada kumirira dare rangu kuti ndimuzivise kuti riri kunetsa ndiripi ndichamuzivisa kuti riri kunetsa ndiripi ndinofana kumuzivisa zviri kumunetsa saka ndine chikumbiro chekuti vese vari kuziva kuti mumusha mavo vakashaya hama dzavo dzakaurayiwa nevamwe vanoziva nevamwe vasingavazivi ndii ndinotaura
ndopedza ndochiti chibata midzi iyi inini futi handirombisi hazviri kukupai mishonga yekuti mumutse vakafa ndoti hanzida kukurombisai aiwa kuti vazukuru vandirekerero ibavo mishonga badzi yaibatwa nevakuru vekare nanhasi tinongobutsokurudza kuibata sezvo takamuka kunogara pahomwe yakashoreka tikati ndo patinoda kushanda tiripo timutse vakafa vari kukuraiwa nenzira isiriyo ndokuti nyika ikodzisa nekuziva pakumutsa vafa pachangamiri zvine zera here zera ega zvida kwanza akachiti chindumure uyo achangobva kuzvarwa uyo anga akazvabva akafa ndava nekuti kune vamwe vanoti haabereki uyo haabereki munhu anorarama anobuda akafa chete haiwa munhu iyeyo haisi dhongika munhu wacho akabuda akafa tida kuziva kuti akafa sei anodzokera kune vanhu vakamuroya wacho iyeye azofa zvabwa wacho iyeyo tida kudzosera kuna akamuroya wacho azofa achemberi tida kudzosera tichiona kuti zvinhu zvakatangira papi zvaive chii nenzira ipi izvozvo ndinozvimba ndichatanga kubva kune mwana akanga ari mudumbu pamwe akaurayiwa neamweni kana akaurayiwa naatezvara pamwe munin'ina wako pamwe ndisawira pamwe ifambe yemurume wako ngazvidzokere kupi kwazvakafa ndiyo chimbo chandingavimbai chakanaka chose handiriya vavavasei ndinotenda chakamira aya vazukuru venyu vazvinzwa ndofunga mubvunzo yacho vavapindura regai tione kuti vanozozvigamuchira sei nekuti vanga vachingochema saka aiwa ungachema uchiwerwa hama dzese uchema chasara ndiwe ratidzai vapenyu maratidza vapenyu isu tochizomira kuti aiwazvo ndindakazvigadzirai makaitei kune mwana u chichamakaita ngachichipupurwa pano mugone kusunungurwa nekuti handingatandi kungosunungura munga usina mutsananguro kuti zvakafamba sei zvinoka vamwe vanongopera vachingofa vachingoti tinonamata kwazonzi kwasara vaviri ndopa kana vatatu ndopaunzi taakumbomira chinamato timbonozvitsvaka ndopa ndinotaurira vana paya kuti anazve kana imi muchiti manzi maakupera mese mukati memusha masara vata ndakambosengana zvavakutaura vanhu vasara mumwe uyu ndakambokutaura paya zinzai pasara munhu mumwe chete ndopa maakuda kufamba pasara munhu mumwe chete chimbidzai kumhanyira upenyu muchiona kuti upenyu hwatiri kurarama uyu haiwa kwete mukoma wafa nhasi vamwe vafa kusora mangwana vamwe vafa gore rinotevera vamwe aiwa bvunzirai kuti chii uye zvakauraya ngaasangane nazvo nekuti hamusiri munenge makaenda kunotora urongwa kugadzika mumusha wacho akaenda kunotora urongwa kugadzika mumusha ngazviende kuvana vake ndivo ngavafika kuti iye ngauye ataure padare kuti ndini ndakaita zvezvi handiriya kana vachipera mukati memusha ngavaperi nekuti hakuna munhu akataura panyika pano kuti kana aberekwa namai nababa ndakufa ngavapere vese For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.